right. Amaititi vaenda vakanosangana napresident Emmerson Mnangagwa, but pakusangana kwavo kwavanoita napresident Emmerson Mnangagwa ndine zvinhu zvakawanda zvandanotisa. Mamwe mazimbabweans havasi kufara, vamwewo vari kufara, asi pane zvinhu zvandanotisa zvazvichitaurwa naivo maititi vacho. I don't know kana zviri necessary hazvo, asi zvinogona kunge zviri necessary kwavari ivo kana kuti kune anozovafarirawo. So panapa vachitora vakati 2030 idipfe, but constitution yedu iri kuramba iri kuti president Mnangagwa wabvumidza kusvika ku2030, vanogumira pa2028, but I don't know kuti why we are kuti 2030 idipfe. I don't know why. Even iwe president Mnangagwa wabuda kutaura kuti inini zve2030 ukuko inini ndiri munhu wekuti I'm a law abiding president, ndinototedza mutemo constitution zvairi kutaura, kana pangu pakwana kureva kuti 2028 vari kuita sei vari kusiya. But I don't know why this lady here ari kuratidza kuti anenge ari kuwanza chihypocrite chacho. Abva aenderera mberi zvikanzi he has people at heart. Ari kutaura kuti president has people at heart. Ameno iyo yanyaya yake namwari wake nevanhu vanomuteera ndo vanokwanisa kujaja iyo zvaari kutaura. Abva aenderera mberi zvikanzi a listening president, hanzi vanoteerera. Pamwe anogona kunge akateererwa iye, but izvozvo hatini nazvo zvese izvozvo. Nyaya yanetsa panapa ndeyekuti mafollowers ake zvaari kutaura zvikanzi nhamo ine nharo shamwari. Uchipapi kupembedze hanzi kupema mota kuna chivhayo uri katsi yemunhu zvikanzi endawoka kana wakapenga unopemba yako kana uchizvikwanisa. Kuona yato rough after rough, because munhu anenge asinganyengerere mafollowers anenge atoenda madhara anopolisha madhara anokupa anotokusira something havasingani kuti unongonovaona karegedza kupa something kakasvika kakanoti inini president ndiri kadzi zhinji anobva ngoti oreti muverengere 2000 angoendawo achinobhadharira vana maschool fees handisi kuziva angu reason yanga anyatsoendera ikoko, but umwe abva abudira zvikanzi wosikaiti dzoteerera kudaro, saka ngatirambe tichiendesa zvichemo zvedu zviri kuteererwa. I don't know kuti dziri kutiwo chizi. Umwe akati zvino kana adanwa oramba here naye vanhu musadaro munhu wemurume ari kusaidhira munhu wemukadzi. I don't know why vachifollowa munhu wechikadzi, vanhu vechirume nongochiinfluencwa chiipa ndotaipewa rume anotongwa navakadziwo. Umwe akati mbudzi kudya mufedhi yekufanya nina, rest in peace baba Bona. Umwe akati zvekuti munhu ana president zvotukisa here naye hinda musinganyari chichi. Umwe akati ndosaka chitukwana naketina wakati dhakwa yo. Umwe akati ngati iwe chipo uchikuita seko uchida mota. Umwe akati we deserve nhamo dzese dziri kutirova senyika. Comment section yese kutokanganwa chazuro nehope. Anenge asingade ngabude muZimbabwe, famba mura maititi chichi. Umwe akati people at heart kupiko mondi idzi tiri nherera now because of this so called Mnangagwa and his people. You see, mumwe ari kutaura izvozvo ari kutaura kuti tiri I don't know kuti iye azvitaura kuti inherera papi. Pamwe anogona kunge ane zvaakaitirwo ikoko, because unoziva kuti nyaya idzi dziri too sensitive. Ndozvekutaura kuti ndambozviita kuti kana wazopinda paipai wanenge chingotaura kuti ndangoenda ndakanovaonawo stuff zvotopera, kutozotanga wakutoakambenera vanhu vanoita hasha. Imwe akati saka Mugabe airema anga asingatambire nonsense dzakadai chii chobuda ipapapa nemunhu asingatogone kumisa imba yake komana zvinhu zvacho zvatozvinyadzi mawedza kutoramba kubuda. Umwe akati paya patinoti maititi vanorema chichichichi mumwe uyu amene aona kuremerwa namaititi pakuita sei nyika inovakwa nevene vayo but iwe hauna chonoziva. Mumwe zvikanzi maititi tokufarira hedu, asi zvamaakutiita izvi kaizvi no hatiwirirane nemi zvamuchose. Vamwe vacho kungotuka vakomana alright. Ini ndichinja ndakanyongorora chekuti macelebrity emuZimbabwe magold diggers ende vazhinji vacho mazongororo evanhu. Unofunda uchinotaura kuti iwo uri influence, iwe unonyatsonzwisisa life iri kurarama vanhu vatokusapotawo vakufollowa wane tuvanhu 2-3 twakukufarirawo because the moment vachakuita kuti mafollowers wakutoisawo chikafu patabhura fanika tumacelebrity tuwo pafacebook makambani akuya vakonawo maadvert because of vanhu ivavo wakuitanga wakurwadzisa vanhu ivavo futi. Vanhu vari kutaura kuti usadaro usataura izvi iye abva enda achinodhokonya ipapa. You see, ndo nyaya inonetserawo Zimbabwe iyo. But anyway, muri Zimbabwe ndo nyaya iri pameno comment section munongokondinya muchingodudza kuti muri kuionawo senyaya yemukadzi murandakadzi angoendawo kunosangana nazvikanzi he is a listening president, he has people at heart. Iwo wakazvitarisa, do you think kuti president weZimbabwe
ane vanhu pamwoyo chaizvo chaizvo. Do you think so?